Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo,
or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If it's about technology, it is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes.
This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one.
As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream,
we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru funeral streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru funeral streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. This is your moment to connect and remember. You may see a short pause or Tichakumbira vese vanenge vasina kuwana mukana wokukwana muno tine overflow iripo. Hama dzedu dzepa old mutual dzinokuratidzai ku overflow kune mascreen ariko. Tinenge tichipfurira pamwe chete neurongwa hwese neprogram. Mwari wokudenga achitibatsira sekuru varipo. Vari kutibatsiridza nemagariro atingaite tinotenda.
vamwe vese vasara vasina pekugara ndiri kukumbira kuti tidzokere paentrance yatapinda nayo. Tinonoratidzwa kune overflow yedu kwatichange tichibatirana pamwe chete paurongwa hwese nepurogiramu yese. Tinotenda Mwari zvikurusa pamusoroi, madzisekuru edu pamusoroi, hama neshamwari dzese dzauya kuzotikuta isu mhuri yekwazizhou. Pamusoroi kune hama dzese neshamwari vauya all the way from the United Church of Christ, vakatsigirwa namufundisi. Tinoda kukutendai nechiratidzo cherudo chamatiratidza. Ndichakumbira vese vari kupinda muno mazara, saka ngatiwanei zvedu kwekuenda kune overflow iriko kwatinokwanisa kunogara ikoko. Tinoda kuremekedza zvikurusa ana gogo vangu varipo, ndavaona vasvika, ana sekuru vakuru vese vemhuri vanoremekedzwa. Tinokuremekedzai tichikudai nekuuya kuzotikuta. Tinotenda Mwari zvikurusa pachikamu chino. Nditenderei ndiremekedze vakuru vese vemhuri varipo vanoremekedzwa. Tinokuremekedzai zvikurusa. Mwari wokudenga ngaakusimbisei, Mwari wokudenga ngaakunyaradzei. Ndine urombo zvikurusa kune dzimwe hama neshamwari dzisina Okay, thank you. Ndine urombo zvikurusa nehama neshamwari dzimwe dzisina kuwana mukana wokuti dzinge dziri muno, asi taronga overflow iriko kwatichange tichibatirana pamwe chete neurongwa hwese nepurogiramu yese. Mwari wokudenga achitibatsira, Mwari wokudenga achitinyaradza. Pachikamu chino nditenderei ndiremekedze zvikurusa uvepo hwamufundisi wedu, our very own reverend, vauya kuzomira nesu, vauya kuzotikuta. Ndichada kuti ndisumudze munhu mukuru waMwari Reverend Jangara varipo pakati pedu kuti vauye vatipe soko raMwari ritinyaradze, ritisimbise. Mwari wokudenga ari mubatsiri vedu. Vasati vauya ndine chiziviso chatinopiwa neOld Mutual yakabatirana pamwe chete neMuzukuru funeral streaming. Taitaura nasekuru nevamwe vana nevaripo tikati munhu mukuru kana aenda kuna Kristu zvinenge zvakapinda kunaka kuti mamemories yatimacapture tizowana kumarangarira mumazuva anoteera, uyezve dzimwe kwanisa kuti dzisvike dzinge dziri pano. So zvinenge zvakapinda kunaka kuti tikavatumira link le-live streaming riripo, vanokwanisa kuzenge vachifambirana pamwe chete nesu paurongwa hwese nepurogiramu yese. Pachikamu chino ndinoda kungozivisa kuti pane table iripo, kana tichipinda ipapo takasununguka kupfuura nepo tichinyoresa mameseji edu anganga aripo atinoti testimony. No pachirungu tasununguka kuti even matestimony unogona kumanyoresa achizoverengwa nenyika yese vanenge vari kuona palive streaming. Saka tinapfuura nepatable iripo patapinda napapo. Mwari wokudenga achitibatsira, Mwari wokudenga achitinyaradza. Chimwe chandichakumbira mufundisi vasati vauya ndechekuti vese vane maselfoni avo ngatimaise pasilent, kuitira kuti akarira asazokanganisa urongwa nepurogiramu yese ichange ichipfuurira mberi tiri muno. Kana arira tinongochibuda chinyararire nedhora tapinda naro, tonodairira tiri panze, kuitira kuti purogiramu nesoko rero atichange tichipiwa namufundisi kuti risakanganisike, tinyaradzwe, tisimbiswe. Mwari wokudenga ari mubatsiri wedu. Tibatanidze maoko tichisumudza munhu Mwari Reverend Jangara vauye kuzotipa soko raMwari, tinyaradze nemuzita nemuropa raJesu Kristu. Amen. Over to you. It's okay. Pamusoroi muri yekwazizhou, ndaona baba vari pakati pedu. Pamusoroi vana mai vese, pamusoroi vana sekuru vekwambirimi, pamusoroi ndaona vana mbuya vedu vari pakati pedu vekandawana, ndinokuremekedzai. Pamusoroi vazukuru vari pakati pedu, pamusoroi vakwasha vandaona vari pakati pedu nehanzvadzi dzedu, ndinoti ndine urombo kurasikirwa na mukoma Agrippa. Agrippa is my twin brother in terms of years. Takazvara gore rimwe chete.
asi akazvarwa muna February, indikazozvarwa muna August. Saka hatina kunyanya kusiyana. Kumba kwedu kune ma-twins, saka vanhu vaitiona vaingoti the twin brothers. Inini ndamira ndiri mutwini, asi ndiri mufundisi. Ndakapfeka zvinhu zviviri. Ndini ndiri kutonyanya kutorwadziwa ndekuti ndakaona kurwara kwaaita nekunetsekana kwaakaita, asi ndone mazuva ndoda kungokunyaradzai semhuri kuti tizvigashire. Mazuva ndoda kuerenga anobva kuna Job 14 verse 1 and 6. Inoti, munhu akazvarwa nemukadzi ana mazuva mashoma azere nekutambudzika. 6 yoti, regai kumucherechedza azorore kusvikira apedza zuva rake somubatiri. Ngatina matedu. Mazvita enyu Jehovha, maita kuti ndimire panzvimbo ino ndichinyaradza hama dzangu. Tinorwadziwa kuti Agrippa Zizhou akarwadziwa, akatambudzika, ari muzvipatara. Tikaedza nepatinogona kuti zviite zvakanaka, asi munoti munhu akazvarwa nemudzimai ane mazuva mashoma ekurarama. Ngatichiregai kumucherechedza, ngatigashirei kuti nguva yake yanga yakwana. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Ndinoimba kuti mashoko andichataura achagona kutinyaradza kuti munhu akazvarwa nemudzimai ane mazuva mashoma azere nekutambudzika. I think munogona kuzvigashira izvozvo. VaZizhou vakatambudzika, vaita chirwere cheshuga kusvika gumbo radamburwa, zvikambeta nani, asi wanyatsoona kuti munhu ari kutambudzika. Haleluya. Tine matambudziko atinosangana nawo muno munyika. Atinosangana nawo, mamwe vanenge ari kurwara, mamwe anenge ekufirwa, mamwe ane zvakasiyana siyana zvatosangana nazvo, asi ngatizvigashire kuti munhu akazvarwa nemudzimai ane mazuva ekutambudzika. Imbutaure munhu ari padhuze nekuti wakambotambudzikawo here? Zvinofura Zizhou. Haleluya. Dai kune kumwe kokuti munhu ari kuti ndotambudzika ndekuti mumba mashayikwa sauti, ndashaya mari yeschool fees, ndashaya chakati, but pane kutambudzika kwenyama kwekuti unonyatsoona kuti hama yangu yatambudzika pano. Asi tinoda kutenda Mwari kuti takauya nenguva nawo, takadzidza zvakawanda. Murume uyu anga ane rudo. Hakuna kumusha kwaanga asingazivi kune hama yake. Indobva Mondoro nodzi Jangara weMondoro ngese. Kumondoro aisvika nenguva. Handitozivi kuti akasvika kana zvinotopfuura kana ka50 achiuya kuMondoro. Zvinokwanzi chiregai kumucherechedza azorora. Haleluya. Ngatigashirei kuti vaZizhou nguva yavo yakwana, vazorora. Ngatizvigashirei hama dzangu. Tiri kurwadziwa. Ndamboti ndingamire sei panapa, ndambofunga kuda kuchema, but ndazoona kuti aiwa basa rangu rakaoma. Hakuna basa rakaoma serechifundisi. Unosangana nemwe munhu achiti ndagraduata, ndapasa, wototi makorokoto, umwe wotaura kuti ndafirwa, woti matambudziko. Saka basa rangu rakaoma. Hakuna basa rakaoma serechifundisi. Situations ese zvinosangana nemukati memupenyu. Asi ndiri kuti ngatichiregai kucherechedza vaZizhou, nguva yavo yanga yakwana, vazorora, Mwari avadana. Ngatigashirei kuti vadanwa naMwari. Haleluya. Hakuna munhu anozogara pano panyika zvachose. Ungadade ukati ndina dokta wemhando yepamusoro-soro, ndine wemakumbo, ndine wemaziso, ndine wemusoro, but kana nguva yakwana dokta aripo hazvishandi. Kune vanobhirivha nemapostori, nyangwe mvura dzachona dziripo, matombo aripo, mbiya dziripo, kana nguva yakwana hazvishandi.
ndiri kuti mai guru ngatigashirei kuti mukoma aenda. Nguva yake yanga yakwana. Hatikusvorei, makazama nepamunogona. Mai guru wangu ndinesi, saka zvimwe zvaidiwa zvekuti zvikataura nadhokota zvikanzi itai, vainyatsozviita nemhando yepamusoro-soro. Haleluya. But chawasina kuziva isikireti yaMwari. Haleluya. Yekuti nyangwe uri nesi, nyangwe uri dhokota, upenyu hwemunhu ndiwaJehovha. Tikadadirana, tikadzikisirana, but upenyu hwatorarama pano panyika ndiwaJehovha. Ngatigashirei kuti hama yedu yadanwa, nguva yavo yanga yakwana. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Dai tazvigashira vadikani. Hongu tinorwadziwa ndekuti pane zvimwe zvekuti kana wanga wajaira munhu, neno ndatatojaira, ukajaira munhu zvinonetsa kuti uzvigashire. Asi kuti Mwari ngaatipe simba, mweya wake ukunyaradza, mweya wake ukusimbisa, ngauite tigashire kuti vaZizhou nguva yavo yanga yakwana. Mwari kudenga ngatiri zvakanaka, muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Ngatina matedu. Mwari Baba, tinokutendai nechipo cheupenyu chamakatipa Agrippa Zizhou, akararama pano panyika, akaita mishando yakaparadzana. Tikafara naye sehama yedu, semukoma wedu, semunin'ina wedu, sababa vedu, asi hatina kuziva kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Tinoti Ebeneza, Ebeneza, ndopamatitsitsa pazuva ranhasi. Chiita kuti tigashire nerwendo rwese rwatakuinda kunomuchengetedza Baba. Sasai ropa renyu dzvene. Tinoti mweya wemaaccident ngaurege kusumuka. Mhepo dzerima ngadzirege kusumuka. Hama dzese dzichafamba dzichiuya panzvimbo yekwaZizhou kwacharumbira. Tinokumbira Jehovha Baba kuti mufambe nesu, tikwanise kuchengetedza mudikani wedu. Akarwa kurwa kwakanaka. Takaona mishando yaakaita, tikaona zvakanaka zvaakaita kudzinza rekwedu, kuhama dzekwedu. Zvino Jehovha, tinorwadziwa kuti tarasikirwa, asi makati munhu akazvarwa nemudzimai ane mazuva mashoma ekurarama pano panyika. Taida mazuva akawanda kuti tirarame naye, asi Jehovha ndimi munopa, ndimi munotora. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya wakachena. Amen. Tibatanidze maoko, titende Mwari nesoko ratapiwa. Mwari wokudenga atinyaradze, Mwari wokudenga atisimbise patakuenda kumba. Isu seold mutual tinotenda kuti takuenda kunotenda Mwari nemazuva nemakore atakatenderwa nasekuru vedu, tikava neukama, tikava neushamwari, tikawadzana navo. So muchaona maitiro atinenge tichiita pazvese ndeyekutenda dzatapiwa naKristu tiinavo kwemunguva yakareba. Kudenga mai kune vatyairi venyu vamuchange muchishanda navo paurongwa huu. Zingai ndo vachange vachityaira motikari inenge yakatakura baba vedu pataakusumuka pa mavo. Vanokumbira munhu umwe chete wenyu wemhuri achanga achifamba navo parwendo rwese. Kana tada zvedu takasununguka kuisa motikari imwe pavo inenge ichingotera, asi mafambiro atinenge tichiita tinenge tichizongomaintaina maspeeds limits anenge achirehwa mumugwagwa. Panonzi 60 tinongofambawo ne60 zvakangodaro, panonziwo 80 tichingofamba takadaro. Tina mukoma Davison zvakare vane bhazi, ndofunga vamwe tavaona titora kumba kurodini. Mubhazi imomo pane zvandinokumbirisa kuti tizobatirana pamwe chete nemutyairi. Chekutanga ndechekuti mubhazi harizotenderwe kuraudzira nhamba yevanhu vanenge vakagara pasi. So vanopinda mubhazi i65. Mabhazi edu anotakura vanhu 65 vanenge vakagara. Ana sekuru varipo nevakuru vemhuri muchatibatsira kutizivisa kuti vanopinda mubhazi imomo ndaanani. Uyezve patinenge tichifamba mubhazi hamuzotenderwe kunwira doro kana kuputira fodya imomo. Kune vanonwa nekusvuta, kana tichida hedu kunwa tasvika kumusha takasununguka, asi patinenge tiri mubhazi hatizotenderwe kunwira doro imomo.
patinenge tichifamba zvakare kana tatenga zvatinokwanisa kutenga ngatisarasire marara pasi. Tine mabin liners arimo atinoisirwa takabatana pamwe chete neEMA. Tinoda kuchengetedza environment yedu nekuchengetedza utsanana. So takasununguka kuzorasa marara mumabin liners imomo. Chishuwo chamukoma Lakson nechamukoma Davison patiri kufamba tichienda kumusha ndechekuti vanotisvitsa pamba chaipo. Ndo chinenge chiri chishuwo chavo, asi ivo mukazonzwa vakukumbirai kuti tadii tagumira pano, vanozviitira kuti zvibenefite imimi. Nzira dzinosiyana. Panopinda mota diki dzimwe nguva panogona kusapinda bhazi nekukura kwaro, uyezve pakambopinda bhazi makare panogona kusapinda izvozvi nekuti nguva iri kufamba makore achipindana. Asi ndinovimba kuti tinavo vakuru vemhuri vachange vachibatsirana pamwe chete navo pakuonesana nzira yedu. Kana yakatambanuka vanokusvitsai pamukowa chaiwo vemba, asi mukanzwa vakukumbirai zvinenge zvakapinda kunaka kuti tibatirane pamwe chete navo. Saka ndinotenda kuti tichazenge tichibatirana pamwe chete navo panyaya dzemaroads pakufamba kwatinenge tichiita tichisvika kumusha. Ichi kugumisidza kana tasvika kumusha vatyairi ndo vanorara mubhazi vakarichengetedza. Vamwe vese tinochiburuka nezvatinenge tauya nazvo torara zvega tichiimba nekubatirana pamwe chete. Iyi programu yese ichifambira mberi tichipembera nekutenda Mwari nemazuva nemakore atakatenderwa naMwari nehama dzedu. Kana taakudzoka tinokurudzira kuti titakura anonzi mahand luggages. Tisazotakura zvinhu zvakanyanya kukurisa kuti umwe anobva azwa bhazi redu rinobva razoshaya space yakanyatsonaka. Saka ndinokumbirisa kuti yes, tinogona kurongedzera zvakawanda, asi ngatizongomaintainai atinoti mahand luggages patinenge taakubva kumusha ikoko. Mwari wekudenga atinyaradze, Mwari wekudenga atisimbise. Pachikamu chino ndichakumbira mukoma Lucky vauye vatibate maoko. Mhuri iri pano yekwazizhou tinotenda. Pamusoroi hama neshamwari, ndinokuchingamidzai mhuri yekwazizhou. Tatova mhuri imwe chete kubva pari zvino kusvika mangwana basa richizonobatwa nekupera kwaro. Ngatibatei pamwe chete mukuwirirana murudo, Mwari vachitinyaradza, Mwari vachitisimbisa muzita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru sa tingabatanidze maoko titende mukoma Lucky. Vatyairi vedu tinovada, tinovatenda, uyezve vanovavarira zvikuru sa kuti vatipe yatinoti an exceptional service yakanaka. So tizosununguka kushanda navo. Kana paine chatingade kubvunza kana kunzwisisa tinoshandidzana pamwe chete navo vachitibatsira. Chavanokumbira kubva kwamuri munhu umwe chete wamunochisarudza wenyu wemhuri anova spokesperson wenyu. Kana paine chamungade kubva kuvatyairi munochiuya vhaya munhu iyeye, iyewo uchikomunicata nemadriver. Zvinobatsira kuavoida madirectives dzimwe nguva angabve kumunhu wese angakanganise program. Saka muvasume munhu umwe chete achanga achishanda nawo paprogramu yese neurongwa hwese kubva uchitanga kusvika uchipera. Ivo kana vaine chavanoda vanochiuyawo kumunhu iyeye, basa redu richifambira mune zvakanaka. Pachikamu chino ndichakumbira umwe chete wemhuri anouya kuzotipa maannouncements kuti urongo hwakamira sei, tiri kufamba takananga kupi, uyezve burial iriko marini, uyezve nguvai, uyezve achingoextendwa vote of thanks muchidimbu. Mumwe chete anouya kuno kumberi kuzotipa maannouncements akamirira mhuri. Tibatanidze maoko mukoma vachiuya kuzotipa maannouncements. Tinotenda. Pamusoro tiri nematambudziko hama neshamwari. Tine urombo kusiyiwa nemukoma Agrippa asi pambi vazorora zvavo. Asi zvinorwadza mufundisi, maparidza zvenyu, basa renyu rinokosha. Zvinotiremera, zvatiremera sure. Yes, you dance according to the tune, but this tune high. Right, tichibva pano tiri kuenda kumusha kwaCharumbira. Tichienda kwaCharumbira, tinobva pano totora Great Zimbabwe Road toenda vhaya neMamwa Chirichoka DDF totora Mapanzure Road. Tabva pane Mamwa tinondosiya right ya vanhu nemazuva primary muda vanhu school to first right 10 toisiya toramba tiri straight, then tondotora second right 10 panova pane mukwidza yakanzi Makasi 10 off Mudenge.
ndo patisvika ipapo toenda straight tokwira ruware just aside the road ndo pane musha wedu patiri kundoradzika mukoma ipapo. Izvi toitira pane vamwe tinavo pano vamwe vanoda kuzotevera mangwana. Ndo pamusha tinotarisira kuti zvinhu zvikafamba zvakanaka edu sipambi tichavazoro tichavachengeta na 10 o'clock am kana kuri kuti zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka paurongwa hwedu. Tinotenda. Takasunga kubatanidza maoko titende Mwari nemasoka atapiwa naMukoma. Kana paine chatingade kubvunza kana kunzwisisa takasununguka kuva zvedu pano. Pachikamu chino ndinoda kusimudza mufundisi wangu vauye kuzomira kuno mberi patinoda kuti tisvike pachikamu cheboard viewing. Maonero atichaita tichatanga nevari kuoverflow. Nditenderei tingobatanidza maoko titende overflow yedu mufundisi yakazara zvatisati tamboita pano. Saka tinoda kungotenda Mwari nechiratidzo cherudo chamaita semhuri hama neshamwari kuya kuzokuta hama mhuri yese yekwazizhou. Ndimi mimi vari kuoverflow vatichatanga nemi vari muno mukati munenge makagara zvenyu tichiuya kuzovaona. Tapedza vari panze tinouya nerodhi iri pano pakati tine vasikana vachange vachitibatsira. Kana tavaona tochibuda nerodhi iri kunzoko tonomira panze chaipo pane patanga tiri. Bhazi redu richauya pedyo nepano kuitira kuti tizopinda mubhazi ana sekuru vachitibatsira kuvana vari kupinda mubhazi. Pachikamu chino regai tiwane pane vanokwanisa here kutiimbira kana vangauye kuno kumberi kana kuti toridza zvedu mahimu varipo here vanhu vakasununguka kuya kuzotiimbira dzimwe nguva vanoziva himu yaifarirwa nasekuru. Kana varipo vangauye kana kuti toridza zvedu mahimu kuno kumberi.
ndichakumbira kuti tisabate maoko muno tozobata maoko taapanze